tinotenda, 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 tinotenda. Oh. Hey. Oh. Anditi. Unodzinitso. Amai Rudo. Wait, jaidzana kwete. Amai Rudo buda. Uyai zvenyu, uya kuno Mai Rudo. Aiwa, zvimwe zvinhu zvamunoita so hazviita asikana. Hazviite. Ndiri kubuda mutoilet izvezvi. Hapana kana 3 minutes ndichizouya ndikweshe ndite duty. Chii chamasiyo masikana? 3 minutes ago ndichiteera kumashure kwenyu kuti ndite duty. Chii chamasiyo Mai Rudo? Imi madam, sandibvunze zvinhu zvamu. Aiwa, musadaro kani Mai Rudo. Aiwa, that's not good at all. Chii chochi Mai Rudo? Madha, kana richinzi duty rinokodongodzwa tsvina yese. Munozwa? Kana inini ndikapinda mutoilet ndikasiya ndisina kuflash, ndo basa remunhu ari paduty. Mouya imi moflasha, mokwesha chemba inochena. Handiri mukunzwa, ndo rinonzi duty. Inini handingasiye ndaflasha katoilet yakachena, imi munozoita duty ripi? Amai Rudo muri kuti chii kwenu? Domestos haina kutengerwa izvozvo, yakatotengerwa kudongonodza tsvina iyoyo. Saka masiya zvinhu zvenyu muchemba kundifikisa inini. Ndo duty rako. Kuti inini ndibate zvinhu zvenyu manje. Aha, manje you lie. Handite izvozvo Mai Rudo. Mandibvirira kare Mai Rudo, why are you so bully to me? Sei muchindidaro imimi? Madha, duty kana muchidza chinhu chinonzi duty rinotsvairwa pamba, rinotsvairwa tsvina, haichairwa kuchena. Inini handingaflashe mutoilet muchida kukwesha. Mai Rudo, hamundionese zvinhu zvenyu manje. Ndingadire mvura yakachena. Mai Rudo, mandigumbura zvikapepesa. Hamundionese zvinhu zvenyu Mai Rudo. Kusiya zvinhu zvenyu muchemba purposely. Hamusiona kuti utsinyerewo Mai Rudo. Aiwa, ndatsanga handichariite duty chacho. Handisi kuriita. Saka muri kusiya mutoilet mwenyu musina kukweshwa, muchakweshwa nani? Madha, kana muchiri kuda zvepanapa uya mukweshe mutoilet menyu. Iro ndo rinonzi duty. Handingati mutoilet muda kukweshwa, ini ndapinda ndoflasha, anozokweshe, ndosiya makachena, anozokweshe, ngaakweshe. Noswera iri